Pano pane nhau yemurume anonzi Rogers Chitsato anobva mumaChitsato mudunhu raChangamire imo muno. Nyaya yakasvika mudare raChangamire nepasi pamera ziso ichitaura kuti claim iri kuti Rogers huya utsanangure nhau yako kuti nei kana kuti ndava yei wakaenda paguva rababa vako uri wega pasina hama dzako pasina sahwira akaviga mufi ukaita zvawakaita ipapo zvauchatsanangura nhasi kuna Changamire Rogers. Uya utsanangure nhau yako yekuti wakaenda paguva rababa vako uri wega pasina hama dzako kana sahwira akaviga mufi ukaita zvawakaita ipapo zvauchatsanangura nhasi pamberi paChangamire. Nhau iyo Changamire ndikukoti. Maita basa secretary. Rogers, wanzwa mazwi ataurwa nesecretary, unoti kudii? Ichokwadi Changamire, shuwa ndinozvibvuma. Unozvibvuma wakaenda? Ndakaenda Changamire. Paguva rababa wako? Paguva rababa. Pasina sahwira kana mumwe aripo? Ichokwadi. Muchinoita nezveizvi? Pamusoroi. Tachidimbu nezvakati nezvakati zvakati zvandaendera. Mushure mokunge ndisati ndaenda kuguva kwababa, rakatumirwa shoko rokuti ah, kuguva kwababa wako kune mwena uriko. Saka ininiwo nokuti ah, regai ndinoona kuti chokwadi here kuti ndizvozvo. Ndichienda kuguva shuwa ndakaona pane mwena wanga uriko. Ndabva ndangoti ah, regai ndingotora kadombo ndiise pamwena ipapo. Ndangotora kadombo kandaisa pamwena Zvakanaka. ipapo. Zvakanaka. Handina kuziva kuti ndatoparamura. Zvakanaka. Une makore mangani? Ndine 27 years. Oh. Eh. Makorokota. Rogers abvuma angada kumborerutsa zvake kuti ndangotoroka ndondo. Rogers, unonamata, unoziva nyaya yemasahwira? Ndinonzwa ichitaura. Tsanangura kuti sahwira. Sahwira werwendo, sahwira parufu, sahwira kumatambudziko, zvii zvimborevei? Pamusoroi. Ndinonzwa vanhu vachitsanangurawo nyaya yekuti masahwira Anorerutsa ndimi. vanobatsira pakuti munhu akashaya anodi anotibatsira pakuuraya. Makuva anoita sei? Ah, ndinonatsoziva. Dombo iro wakaitisa sei? Zvakaitika paguva pababa papa nemwena ah, mudiki diki saka ndikangotora kadombo Wakani. ndabva ndangokapfekera pane. Saka mudiki wasina basa rekufa. Ah, Wazonga uri mudiki ka? ndikaona sekuti Kadiki diki kanga nebasa rei? Ah, wanga uri mwena zvawo wangosimuka ndikaona sekuti Wambozwa femu yako here? Yati chii? Asi mamira ziso. Zvinorevei? Ah, zvinoedza kureva kuti ah, shona chinondinetsa. Muisirei mombe nembudzi. Ndochivanhu. Kana musingachizivi ndochivanhu. Iwe uzvizive. Ah, ndini Ah, ukatakura, anditi wakatakura mukwende. Unoziva kuti wakautakurirei. Muisirei mombe nembudzi. Achadzoka kudare. Uyu muchamuona achidzoka kudare. Hazviwanzoitwa age yakakurumidza kuenda kukuru wayo. Saka achadzoka kudare. Saka akatakura mukwende. Unenge une tsanangudzo dzaunenge unadzo. Kasi wakatadza kudzizadzisa asi nomazadzisira. Saka kudare ndozoti uchadzoka. Handisi kupa chiprofita kasi ndozoti Mwari nevadzima pandi ndeichitaura zvinoitika wabvunza ndokudare kwanga ndozoti zvandotaura zvinoitika. Uchadzoka kudare muchamutonga muno kudare. Handizivi kuti muchamutonga nenyaya iyi kasi inoenderana nechivanhu nyaya yake. Ende unosaina. Yapera mukomana nyaya yako. Eh, zuva rekubhadhara ndinhasi. Ani ndozvamunoita niki zvepasi. Ndinhasi unoona kuti kana wasvika kumba unoudza vaku pasi pamera ziso wobata mombe iwe kwamambo yorevererwa iswa mudanga. Handinozve. Ndinhasi saka zvekuda kuti kana mangwana anouya naye hazvina muko. Wakumbira wakumbira mazuva. Saukumbira mazuva ekubhadhara. Abvuma mhosva. Aunorerutsirwa mhosva yausina kuita. Ndimi munoziva tsika yekwenyu muno mwana ndewenyu. Gurukota baba mushandi wenyu ndandati pasi pamera zisu mombe nembudzi achema mwana asazozviita Muise mbudzi nhatu usazozviita unotora sahwira woenda naye andiwazvinzwa ndakusongosa kusvika wataura chokwadi saka wakaita kaza chawaitira but zvakanaka kuti wabvuma mhosva usazozviita noenda nasauri Kasi kamwe kakuombera kakosoka kuita kunge usiri kuombera changamire kane kahurudu mukati kuita kunge hamene zvakuda kuita zvakosoka very rude wangoda kuti kudini Eh. Eh. Uyai pamberi sabhuku sabhuku agare kure. Tagara tivaisa vanoriziva. Taura henyu sabhuku. Zveshuwa kuguva kwababa kudaitika chiitiko icho chokuti pane buri ranga rikakura so saka shoko bva rafamba kuti kunofanira kuzoenda kuita sei kunovharwa ndobva tachifamba kunoudza masahwira taudza masahwira ndobva vati aiwa isu tiri kuuya saka tiri pakati pokuronga kuti masahwira aya auye munin'ina wake akaonawo sezvinhu zvisina kuita sei kuremera bva angaenda kovhara chii buri reri yamada ndobva azonzi ah mukoma kweke ndaisa chi dombo ndikati aiwa wakanganisa iwe chienda kumadzisahwira yanoviga isusu uchitaura zvete zvawaiita because tavaudza kuti kuno chiitiko chikaitika kupi kubva kwababa zveshuwa akabva aenda kumadzisahwira yaya bva vati aiwa isu tikuya masikati toona ndobva vauya masahwira yaya vasvika ndopavakatsanangudza vakati right imi maakuzvivigira mega chii baba venyu isusu matifusura tibhadharei hatisisini madzisahwira yenyu tikati aiwa kwete kukanganisa kwavakaita kana usahwira hwamukapinda imimi ka makapinzwa nevakuru vedu isati tatomboberekewa Aizviziva here kuti maironga zvekuti masahwira enyu? Shoko rokuti kubva kwababa kune buri ndiro rakamusvika. Hamuna kupindura. Eh. Aizviziva here kuti mimi maironga semusha kuti kuendwe kuburi? Eh, takamupa shoko kuti auye tochironga kuti toita sei kuti tizise masahwira. Vapindura here ako? Anopindura. Alright. Uza zvakaita. Eh. Munoda kuzvipiringisha netambo yenyu. Alright. Manje manje apa Eh. mataura muchitimimika Eh. shoko rekuudza masahwira haana handina muzivisa. Iye. Asi shoko rekuti chete kwakababa kune buri Eh, ndozvaakaziva. ndozvamapindura ka Eh, ndizvo ndobva ndachangamire pamakazivisa masahwira uye makanga mamuudza here Hatina. Sahwira mazombhadhara here? Iye ndiye akabhadhara. Abhadhara chii? Akabhadhara mbudzi mbiri. Kumasahwira. Ndopavakazoguma kuenda kunopedzisa basa rekugadzisa. Makazoudza here mambo kuti abhadhara kuti aite zvasingazivi? Eh, changamire takatava takavazivisa. Vakati aiwa ngaachiuya futi ngauye ku Asabhuku. Baba. Ndinoona kuti nyaya yenyu makuidzorera kumashure. Sure. Eh. Mambo vakavavhura zvakanaka. Eh. Kubisiwa mombe kuenda pambudzi. Muri kuona manje ka? Sure. Makuda kutotidzorera kumashure. Ai. Nhau yenyika naka chaizvo. Ichokwadi. Ndaika. Eh. Eh, ndinoona kunge yanga yapera zvakanaka. Sure. Eh. Alright, changamire asati apinda toda kuuya kwamusabhuku. Eh. Eh, imimi munin'ina wenyu here? Eh. Baba vakafa ava vaivharwa chimwena ndowenyimimi here kwandouyu? Ndouyu. Ndouyu. Eh. Imi mukuronga mamuudza chimwena. Eh. Asi moronga nemasahwira kuti tikuronga nemasahwira kuti tiende chizovhara iye musingamuudzisi. Ya ipapo maita zvakanaka. Ini ndasvika neshoko sesabhuku. Ndakaenda kuimba yekwavo. Ndobva ndavazivisa kuti ndozvikutaurika kupi uku kuguva kwababa venyu kunotii kuno mwena. Saka vamwe vana vaiti vaita vamwe tichatumira mari dzekuti pachagadzirwa mwena iwoyo. Pazodyiwa nomadzisahwira chii chii. Maita vatisabhuku. Uyo mfana haana chaanobhadhara. Ishe. Justice has been served. Yeah. Mhosva yake akaita, Yeah. akabata mhosva yake. Sure. Munhu sabhuku ungadai mauya kuna mambo mati "Ah, mambo akazinga abhadhara. Chokwadi. Aukwire guva rako wega uzvinzwa shama. Musamuisire kana chokubhadhara kana chimwe chete. Handinozvo. Tinoda kubata vanhu saizvozvo. Nokuti isiri mhosva yayo. Mashoko akadyiwa nevakuru. Imi munonodzorera mwana wembudzi dzake. Nokuti imimi ndimusa kufambisa shoko mune zvakanaka. Saka ndinokumbira kuti sabhuku muisire mbudzi mbiri dziya. Zvakadyiwa negwatakwata zvakawadzokera kunani? Nokuti mashoko haamedzweka. Haamedzwe.